Nezuro kwakabuda nyaya ichitenderera yevarungu vanga vakarara kumapotholes vachitaura kuti zvoni road dzemuZimbabwe pakaipa e, atongo mapotholes road yato tourism attraction yekubva kuBeitbridge kuenda koBulawayo. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare pachannel yenyu Kulliant TV patinokupakurai maupdates manyama nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi nyaya iri panapa yandiri kuuya nayo yandakazoona respond e, iri kubva nekugovernment panapa iri kunzi iri kubva kutransport ministry iri kunzi issued statement denying that viral picture of tourism posing for pictures in massive pothole was taken on Bulawayo Victoria Falls Road. Ministry admits road is dire need of rehabilitation and says a bitumen world which was awarded contract has started work. Saka vataura kuti zone A road yakashatawo zveshuwa, asi pane vanhu vakatopiwa tender rekuti vashande road iyoyo vari kutotanga kutorova basa, vave kutoita basa iroro. Ende vatotaura kuti zvoni ipo panga pakabuda pakararwa nevarungu vaya vaya ndepekunyeba, hanzi hazvisiri izvo zviri muZimbabwe. Handichazivi because vanhu vacho chinoitika ZANU PF yacho yagara iri yepropaganda, vanotonyebawo futi, saka hatichazivi kuti totrusta zvipi. Asi pane mifananidzo yakawanda nemamwe mavideos akaswera achibuda achitenderera because vanhu vanonga vakuda kubhilivhisana, kutrendesa chinhu kuti vanhu munyatsoona mimi kuti ndozvinhu zviri kuitika izvi. Unongoziva kuti hurumende iyi inenge yakunyara, zvinonyadzisaka kuchingonzi muri kutonga muchifamba mbiri kunzi tiri kugadzira marodhi, muchimhanya nogadzira rodhi yekuparamende uku muchitadza kugadzira marodhi mahombe ekuti vanofamba nevanhu everyday zvekudaro ani mazvona. Saka ndonyaya yekuti inenge yakunetsa, zvinenge zvakunyadzisa. But anyway, mhuri yeZimbabwe, sekuuya kwandei ndangozviita kuzivisana kuti alright, ava vazoti kudii, ava vari kuti kudii chete, ndonyaya inenge iripo, hapana yakanyanya sterek sterek. Kana uchinge wasvika pana very first time yako panonzi paCulient, gara ungondijoina kunge city, toramba tichingokupai dzimwe nyaya dzese dzinenge dzichiitika. So zvandoda kuita, nhamba ndichasiya pascreen, ndine maaudio one or two andichingokanda, vanhu muchingoteerera, everyone anenge achingoningira sezvo munoziva kuti this is the people's channel. Saka kana uchingone zvakowo zvekutaura, usasaririre, sendawo maaudios ako ipapapo, uchinozonzwa wakubuda pachannel panapa. Kana mapedza kuteerera iyoyi, mundiudzawo kuti muri kudzionawo sei nyaya dziri pano. Makadini, makadini maZimbabwe mose? Ini ndiri muwar vet, handisi muwar vet, tiri kaviri. Chandinoda kukuudzai, hapana muwar vet ane pfungwa, hapana, hapana muwar vet ane pfungwa kana one, kana one. Saka muchiona vachitengesa upenyu hwavo neshoko chete rinotaurwa nemunhu kuti ndicha ndicha takagwa hondo, takadzika mabhunu, takabaya mabhunu. Only that munhu wacho anotaura izvo haana kumbobata kana pfuti, otonzi in'anga zvayo, n'anga muroi zvake, anotovashandisira mishonga kuti vamude. Kana uchida kungoona kuti hapana chakanaka, inyika ipi yakamboita mukurumbiro weuroyi hwechikwambo, n'anga? Inyika ipi yakamboita mukurumbira wechiprofita kuzhe kweZimbabwe? Iye zvino ukapinda munana Botswana, South Africa, maZimbabwe ndidzo n'anga, ndivo vaprofiti. Mweya wavo wavanoshandisa unobvepi? Handiti mishonga unopiwa nana mudhara Mukotsanjera? Mukotsanjera akataura kuti aiwa, vati Mukotsanjera akataura kuti ndini ndinovapa mishonga yose, mudzi unotogwa paunochegwa guva, ndozvakataura. So haisi private kana kuti zvokufunga, indotaura zvezvitaurwa nemunhu, ichokwadi ichocho. Asi vaprofiti muZimbabwe, asi chondikatyamadza ndechekuti vanogona kungoprofita nhema kuti vaone kune munhu unoenda pachigaro kuti unoendepi, havavoni. Kana vadero, chavo kutsvaga mari, vanhu vachitorera vanhu mari, vachibira vanhu mari. Unga vanhu vanogadzira chitokoro chinoba mari mudzimba dzavanhu, vanogadzira chitokoro chokuba mari. Hapana chakanaka chinoitika munyika yeZimbabwe until vanhu vasvika pakuziva kuti Kodzero dzangu chii? Andimoona mbavha dzose dzinomhanya dzichienda kuZanu. Angoenda kuZanu unoita mupfumi. Iye zvino chembera chirindarinde sadza nemhunzi. Mnangagwa nevanozviti maovheti vamwe. Maovheti chaiwo chaiwo hapasisina vapera kufa. Vamwe vari kuurawa nenhamo. Maovheti chaiwo chaiwo vakabata pfuti. Vanhu vasingazivi zvavanofanirwa kuwana kana zvavakagwira. Vanhu vakagwa hondo chaivo chaivo vanga vachinakigwa ichitova a play kuenda kuhondo kuya yaitova a play yaiva kunakirwa toda kunobata pfuti tichidya nyama dzehuku musango. Vazhinji vaizozvidemba vava kusango kuya voniwa nemvura vamwe voona pfuti dzichirohwa mutsikati. Vamwe vaingofa vachiurawa nehana kuti ei pandingadofa. Saka Mwari vakanaka vanochengeta, vadzimu vakanaka vanochengeta. Vamwe vaifa munzira nenyaya yeuroyi hwekumadzinza avo. Ndiri kurangarira pakamboita mumwe pabhesi pakaita vamwe mai, handitauri zvangu nzvimbo yacho asi muMberengwa. Mai ava vakainda kubhesi vanga vasingabati zvakanaka murume wavo afa mudzinza romurume saka vakaenda nomwana wavo vakanopopota pabhesi vachitaura zvaitwa nehama dzomurume. Hama dzomurume dzakatogwa dzikarohwa dzese. Musi iwoyo pakasimuka togwa vanhu. Mwana wamai vavo wakaudziwa apapo kuti haana kwaanosvika haindi. Zvakakahlamadza vanhu nyika yose yeMberengwa Bhiringwe. Vakasvika pane imwe nzvimbo iri kumabvazuva kumabvazuva kwenzvimbo iyoyo pakaiswa bhesi kuti pedo pedo ipapo pakava mabhesi mairi. Pakafa she panzvimbo pabhesi ipapo. Makomuredhi akahlasegwa ipapo. Hlasegwa mukomana uya anga anzi haana kwaanoenda akafira ipapo. Mukomana uya ati zita rake raitanga na T mutupo unotanga na S dzinza rotanga na M surname yavo yamusi inotanga na M muMberengwa ikoko. She wedunhu iroro akafira ipapo muchinda watoti muchinda akafira pabhesi ipapo. Vamwe vakaenda navo vakadzoka. Mukomana one unotanga na T futi haana kudzoka. Mutupo unotanga na S zita redzinza rinotanga na M. Haasi kamuti wakafirei. Saka nyaya iripo ndeyekuti hakuna muovheti une pfungwa guys. Zvamuchiri kungoti maovheti maovheti hakuna kunoenda nyika. Nyika ngaibve mumaovheti, maovheti ngaageze maoko. Vati haiwa nyika ngaitongwe nemunhu usina kugwa hondo. Zvakasiya zvaitiwa naMandela zviya ndozvaifanirwa kuitiwa zviya naMugabe asi haana kuzviita. Ndozvaifanira kuitwa zvaMnangagwa paakapinda pachigaro asi haana kuzviita. Vane undyire, undyire chete. Saka imi vamwe vari kutevera sure kwedu, chinjai pfungwa. Hapana munhu unonzi afanirwa kutonga nyika. Iye zvino Mnangagwa ava kuisa nyika kuvana vake. Haasi Mnangagwa. Vanhu vanoda kuti vagone kuramba vachiba. Vana Sport Sokowani. Ini ndoda hangu Chivhayo. Chivhayo anoshandisa mari dzaanopiwa kuti ashandise nenzira yaanoshandisa nayo asi bepenzi hwake ndezvekuti haazozivi kuzvichengetera. Ndopane upenzi hwaChivhayo. Unogona kupa vanhu pane zvekuti azvichengetere haapi vanhu haazvichengeteri. Ndiwo upenzi huna Chivhayo. Hamboona mupostori wakachenjera kupi kupi. Mupostori wafanana maovheti zvakangofanana. Chavo kungowana vakadzi nzvendo kuita timu yeDynamos yavakadzi. Zvinoshanda zvo. Vana dzadova yadova nyika dzadova timu 5 dzeZimbabwe. Highlanders, Caps United, Dynamos, Scotland, Gweru United hamuizivi. Iya, Chitsamapepa. Saka idambudziko riri munyika. Zvotaurwa nemumwe kuti vari kutevera vachange vasvunura. Vanosvunura vanhu vakasvinudzwa. Asi zvinoita kuti vanhu vaperere munyika dzose vachingoita bararamhanya ndomhepo yakashandiswa kuti vanhu vabvume kungoita bararamhanya. Uroyi huya hwakaitwa nana tsikamutanda. Vana tsikamutanda vaya vanhu vaitotumwa kunoroya naMugabe. In'anga dzake dzaakabika iye Mugabe. Nekuti Mugabe believes muun'anga, Mnangagwa believes muun'anga. Saka vanhu vose ivavo ndozvavari, ndovakabudisa vana tsikamutanda. Vaitova patraining paya vana tsikamutanda paya yokuroya. Saka vakabva vadzvara zvikwambo nyika yose. Thank you maZimbabwe. Chiziva izvozvo kuti hakuna kwamunoenda. Iye zvino unongotaugwa unonzi signal, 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 signal. Ungati uchida kunobambudzidza munhu woti kwai ndichazobambudza, ndichakuudza ndozoba. Ngativoungana, handiti munongoungana private munoenda munobambudzidza munhu. Mugabe achabviswa hanambehwa zvekuitwa izvi angonzi ibva. Hakuna vanhu vakozviziva Mugabe ado kombewo odosainiswa mapepa kwete zvamunoita izvi vanageza izvi. Ndakambozvitaura apo ndikati muri timu rimwe chete kana muchirangarira ndakazvitaura kuti muri timu rimwe chete vanageza imi.